ndokunonzi kumawere kwananga nyika pasi rino kavazukuru pozvawo dzimwe dzenyaya taita dzekunzwa kune dzimwe nyika but iye zvino zvakutoitika muZimbabwe zvokuti unotoshayiwa kana kutoti chii chakuitika anditi bhaibheri hanzi rakambotaura kuti nemazuva ekupedzisira huipi huchawanda I think these are the last days vazukuru anditi nenyaya yandauya nayo these are the last days chete so ndichiti zvirudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint aiwa usati wasubscriber you know what to do. Don't forget to turn on your notification bell zvakanakira kuti pese patinowinza mavideo sezvozvi you'll be notified. Zvirudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So pane nyaya yakaitika muguta guru reHarare kulocation runonzi irwo rwekuwadzana handiti kuri kunzi pane mudzimai anonzi yeMolini Mashingaidze uyo akatenderedza message kana kuti advert yekuadvertisa inonzi sex party handiti sex party ndashava kuti zvizvi inonzi sex party futi party sex yakamboitirwa party zvadaro mudzimai uyu anonzi akakwanisa kuunganidza varume 10 nevakadzi 6 handiti kureva kuti papati apa pakanga pane vanhu 16 so varume vainzi anoda kuuya aizobhadhara $20 abhadhara $20 hanzi waizopiwa mukana wekurara nemadzimai ese anga ari ipapo pasex party pachona. Chinova chinhu chinorwadza nekushungurudza vazukuru kuti zvii zvakuitika hanzi zvakatoitika sokudaro paweekend apo zvakatokonfirmiwa nevanyati avo vanova mutauriro wemapurisa vachitoti zveshuwa around midnight on this day hanzi mapurisa akapiwa tip-off obva aenda akatonobata vanhu ava vakabata paperback ranga rakazara makondomu also ne$85 handiti nyaya yachona iri muH-Metro vazukuru munogona kuenda kuH-Metro munozviverengera nemazita evanhu vachona vaivapo vese aripo ipapo vaita uhipi hwakadai zvinyadzi zvakadai handiti amene kuti munofungei vazukuru nenyaya dzakadai nezvakuitika muno muZimbabwe zvakanga zvisingambosiitike tingati chii chakutora nzvimbo indinoti angu pasi parohwa nenyundo nekuti kare madhongi asati ane nyanga zvakanga zvisati zvaitika zvakadai amen. Mvura yakuda kunaya zukuru, mvura yakuda kunaya aiwa mvura ngainaye nyika yedu igute pamwe uhipi hwakadai ungadi ungamira. So from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle for now, chitichi much love.